hamuna kumbobvera manzwera chitora zvokuti ndakarara nehanzvadzi Ndio zvakandiudza munhu wangu. mwana wabamunini Akaenda kwa baba munini wangu. munhu wese woyo ridza mururutinzwe. Are we happy? Are we happy? Are we happy? Are we happy? Zuva ranhasi izuva rakakunakira mwana wemuAfrica. Ndanzina Jehovha nyaya dzako dzinake nezita raJesu. Ndatanga kuona kuvhurika kwezvinhu in the name of Jesus. And I talk to you, and you, and you, and you. Are you ready for the doctor of prophecy? Simudza maoko uti Mwari, nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Zvanaka. Vangani vanoda kuitirwa zvakanaka nezita raJesu? How many people are ready to see God in action now? Overflow, are you ready? Are you happy? Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka nezita raJesu. Muchengetwe nezita raJesu. Makadii baba? Ndozimba muno Mwari. Tinotenda nyasha ngadziwanzwe nezita raJesu. Aiwa ndinotenda zvikuru kukuonai. You are coming from far. From Ireland. Ireland. Yes. All the way from Ireland. Yes, man of God. Can I talk to him now? So what's Mofu or Mpofu? Why am I hearing that? Mpofu, it's my surname. It's your surname? Yes. Imuchirachi? Ndera move. Mof. Yes. Can I do some crazy stuff here? And I kumberi papa tigare tadzifambira nyaya dzacho. Vangani vanoda kuitirwa zvakanaka nezita raJesu. Ridza mururutinzwe. Makatsamwei mama? Hapana. Asa ndinotaura nini? Ndipe zvangu. Ndoda kutaura nemi. Are you sure mama? Yes. Ndotaura navereka ndobva ipapo. Vane mofa here. Ndoita patience here ndongotaura nevanhu. Endai kumberi mama. Kutanga kusvika panapa here. Oh, endai nyokumberi. Demonstrating the prophetic martial arts by excellence. Oyai mama. Endai kumberi mama. Can I demonstrate something small here? Can I demonstrate something small here? Simudza maoko uti Mwari, nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Zvanaka. Now look here papa. Zvamunoona pamaFacebook ndo zvakuitikira kuupenyu hwenyu. Ndokutarisa every Sunday ndendine. Munotarisa. Saka zvakuitikira kuupenyu hwenyu. Ndotenda muno Mwari. Now ndoda kuti Mwari akusimudzei pamabasa mari dzitange kubatika zvakanaka. Adzadzinetsa muno Mwari. But chandinetsa ndakudzokera kumashure zvishomanana. Ndokubva ndanopinda munzvimbo inonzi Gweru. Gweru ndokwandakakurira. Mukoba 13. Can I do some serious stuff here? Now ndiri mukati menzvimbo iyoyo. Can I go a little bit deeper? Yes, man of God. Ndiri kuoneswa ini paine kesi yakapronouncedwa paupenyu hwenyu. Amen. But toda kuiganhura nezita raJesu. Amen, man of God. Your life has been a life of struggle. Hakuna chinobatika. Nokuti ndiri kuoneswa paine vanhu vari kudeketera asi vari kuita kunge vari kudeketera zita renyu. Amen. Ndokubva ndanonzwa izwi but ndadzoka kumashure muri mwana mudiki. Amen. Ndokubva ndanosvika panzvimbo yakanzi matinunure, something like that. Matinunure ndo mandakadzidza. Ndiri can I do some serious stuff here?
Now ndiri mukati menzvimbo iyoyo ndaoneswa paine kesi yakapronouncedwa paupenyu hwenyu. Amen. Asi chiri kundinetsa, is it a nickname, is it a what? Why is it that I'm saying chingwa? What's that? I'm working now ndoshanda ndiri kuchingwa. Muri kuchingwa? Ndiri kuchingwa ndikwandosenza ndiri kuisland. All the way from Ireland. Yes, man of God. Amuna kufambira mahara. Ndaufambira emimi. Ndine zvidhafu zvandoda kukuitirai. Ndaufambira. Ipapa ndanzi ndikupe ropafadzo madoza avhurike. Amen. But kune voice riri kuchema kuti ko muri kumubatsirira ndikati mubatsirira svondo. Amen. Ndikati isu tomubatsira nokuti wasvika pano saka tichimubatsira. Amen. Ndipei ruoko baba. My God. In the name of Jesus. Baba encounter inoka. Yachinja upenyu wenyu. Aiwa ndotenda muna. Ende munogara pamamuri. Alright, ingotena imbijana nditaure nevari kumashure. Ingochinjana imbijana. Ndijapesa hangu nemidondo arisikedera. Mirai pane chimeti icho pandiri kunongedzera muchembere. Mauya nani mama? Ndauya ndega. Mauya mega. Hongu munhu waMwari. Asi munogara kupiko mama? Tinogara muHighfields. muHighfields. Hongu munhu Ndiri waMwari. kunzi naJehovha muchembere nyaya dzavo dzinake nezita raJesu. Nekuti muchembere nyaya iri kunetsa ndeyevana. Hongu munhu waMwari. Ndiri kuoneswa ini paine vana vari kukunetsai. Tinotenda munhu waMwari. Anonzi Simba ndiani? Simba rashe mwana wangu Gotwe. But haasi muno munyika. Akaenda kuSouth Africa. Akaenda kuSouth Africa. Hongu munhu waMwari. But rekedza titaure nezvamunya. Who is munya? Munyaradzi ndiye dango rangu munhu waMwari. Munyaradzi ndiye dangwe renyu. Hongu munhu waMwari. Na munyaradzi ari kurwara, ari kutenderera pfungwa. Tinotenda munhu waMwari. But ndinoona munyaradzi anombouya pamasevhisi pano. Iye aita kuti ndiuye pano munhu waMwari. But handisati ndambotaura naye. Hamusati mataura naye. Asi munyaradzi kuti auye pano akauyiswa naSimba. Akauyiswa naSimba ndiye akanga aine foni yandakaona paFacebook. Achimuratidza mavhidhiyo paFacebook. Achimuratidza mavhidhiyo paFacebook. Ndobva asvika pano. Ndobva asvika pano. But chiri kunetsa pana Simba munhu akaita kosi yema-earth moving. Munyaradzi akaita zvema-earth moving. Hongu munhu waMwari. Zvinenge zvema-excavator. Excavator munhu waMwari. But dambudziko riripo nderekuti munya ari kumuka, aimuka achinonhonga mapepa. Mapepa paise papa aise. Kumuka na 4 a.m. 4 a.m. munhu. Otanga kunhonga mapepa. Odzoka kumbali. Kunga ari kunhonga neexcavator. Kunga ari kunhonga. Otodzoka kuma 9 dzemanheru. Kuma 9 dzemanheru. Atopora kudhara nezita raJesu. I will prove it to you, mama. Nekuti asati atanga kuuya pano paanomboatenda maservice. Anouya maTuesday ega ega. Aipfeka marengenya. But iko zvine zvaakupfekawo semunhu. Asarirwa nenyaya diki diki. But as I'm looking, can I do some serious stuff here? But as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa ini ane nyaya akambokutaurirai. But pamwe hamuna kuisa musoro. Handina kuisa musoro. Hamuna kumbobvera manzwera achitaura zvokuti ndakarara nehanzvadzi. Ndio zvakandiudza munhu waMwari. Mungana wabamunini. Akaenda kwa baba munini wangu akamwita. Imimi ndobva mada kumubvunzisisa. Akada kumubvunzisisa. Akati mama musaite semunhu asiri kuziva zvandiri kutaura. Izvozvo munhu waMwari. Akatoita mudzimai wangu. Izvozvo munhu waMwari. Ndobva atanga kurwara. Ndobva atanga kuruvura. But iko zvine zvaane nguva yaanofamba netsoka. Kusvika kuEpworth. Ndokuna bamunini. Ndobva ndaoneswa akafamba futi netsoka kusvika kuTafara. Kuna imwe hama yake. Asi ane rimwe dollar rake. Can I do some serious stuff here? Nasi izuva rangu. Maita Jehovha. Izuva renyu nasi mama. Maita Jehovha. Nyasha ngadziwanzwe. Chiri kundinetsa ndiri kuoneswa iko zvino. Paine mhepo iri kutenderera mulife menyu. Tinotenda munhu waMwari. Imimi muri kuona kuchinja kwemwana. Tinotenda munhu waMwari. Asi hamugone kupa testimony. Nekuti muri kutya iye. Anobva agumbuka ndikataura nezvavo munhu waMwari. Ndosaka ndati ndikuprofitei nhasi. Mwari makanaka. Ndiri kuganhura urwere wese nezita raJesu. Chese chakaitwa pavana chiganhuke nezita raJesu. Nyaya dzenyu dzanaka.
In the name of Jesus. Huh? Ndati nhasi handisi kubva zvisina kumira Ko mushe. anonzi kapembeza chichuchu. Ndiyo senemi yavo. Zvatonaka nezita raJesu. Zvanaka nezita raJesu. Maite Jehovha. Kushamba kunani mama? Kuna baba mdiki. Kuna bamnene.